kune vaya vakanga vakapfekawo mahovhorosi vaya vachizviti tinoita fashion designer. Mainoitira fashion designer yemahovhorosi kuna Speedo. Makadi kugadzira shoti rinenge rake riya nevhesi. Nai imamuzive mapfekera Speedo imi. Maida kunoide ine mahovhorosi muchinoadvertise mahovhorosi. Kutoenda riri timu nemahovhorosi. Vakangonzwai kana ava ndo vakangonzi shapa. Ava vakangonzi shapa. Ende sevaive mahovhorosi vakangonzi shapa namai mwana kwakungonzwai haana kana kucheuka futi. Pakana. Ende haana kana kuzomboda kana kumbonzi kudi kana kuti kudi achienda. Aiwa Speedo. Iwe Speedo. Naiwe Speedo. What in a be? What exactly be you caused all this? How come to you so? You destroy the social media of Zimbabwe. Can't you see even the views? The views for Zimbabwe in social media. Amemana, makauna, ese ma celebrity, esa ikasha tichataure nemazita, atitaure nemazita, tingazoitwe rafu. Mazita, mkwete, speed. Mazita kuna hataurwe, kuna kutaurwe mazita aditi. You don't mention names here, you go in trouble. Don't mention names. Mazita, as I just wanted to tell you, kuti Speed, if you know, even the celebrity that normally goes to millions and millions when they do posting, they did not receive in 5 comment. They ran to you Speed. You destroyed that Zoom. Wakanyungudutsa nevarume nevakadzi vese waita kutsvaira. Wakanyungudutsa, wakashaya, wakapfumbudza guruma. Aiwa iwe in a humble way, respectful manner, without or shouting or screaming or telling them to know, without inviting anybody. You are very humble. With a respectful manner. My people, with a respectful manner. Then go say welcome to Godabu. I go back Godabu quick. Bakasara ngorembera manzeve kudai sesho. Kurembera manzeve vunza ikaini. Handokuza vakanga ngorembera manzeve sesho kudai. Vakudai amengana. Ngoti ikazve imi woye. Imi. Naiwe Speedy, why you do this our people, our celebrity? Matite naima celebrity kusimba. What did you learn? In there is a lot that I have learned. This thing, yakuda kushita ta special. To see me I'm the celebrity. To see me I'm the socialite. To see me I'm the where. Look at the real where. The real where. Did you see the real where? Nonsense. Kunyembera kuzungaira ruma kurunaka. This is the well-known with the respectful manner, without not talking too much. This is what we call how we behave as my socialite, as celebrate. You must learn this. Not to special everywhere, showing people that you are humanity, you are well known, you are what. He was not even trying to please or to show people that he is well known. He was engaging with each and everyone. He was happy and free, smile all over his body. The happiness you could see without even going close to him. Even on our phone, we see happiness all over. That's how you must learn to behave, to welcome people, to be loved, give people the welcome. Show people that no, we are same people. There's nothing special about me being known. That's what he was doing. That's why all his things goes well. I'm well known. I'm this, I'm aware. Lapo, you don't have even cent. Kobi, auna, urimbori kapura kachambuzi adura. Raviro ranzirofa. Hakarishiba. Mavemba. Vanandumbu kwetarasana. Vanachibonda kwaita. Vanakwengwi. Alabwi. Hedebo. Talabwido. Nayo. Matsitse ipapa panakana chamatsitse. Basa nere noise. Kuipisa. Iba vama kutoipisa kaspida. Kuda kumuipisa itase mbreka American akango zvinakira ari very humble, ari special, anoziva uyu ndiye akaitara kuya anonzani kuya menu ndakana sara kuya murumo akamhenga apuso zvake achirungu chiya asi aiwa iwo uri mpenya uri good wanzani kuya wanga inayo uyu waitaura imuturikira menu uyu anzani andakanga mazita rake iye I think matomuziva
akamborowawo nebuko pakutanga asi akakasika kupinda muchiuno because anga akuvhiringidzika uyo avana speed kaanenge ari pabasa iye manje kuti azobva azonyanya kubva azviindateina vana speed havaneti vanenge vakanyatsodhakwa nebo kuita 24/7 everywhere anyone kabiruku aregai zvichizonzi vanhu ukuko vanenge vekuya kubreak side sorry ndakuipisa hatisi kuita zvokuipisa speed pa sorry nai my speedo thank you so much. I just want to tell you that you are special. I just want to tell you that you are loved. I just want to tell you to keep going, keep flowing, keep receiving the best that God has given you. You don't need anyone to distract you. Like these rubbish people that thinks they are better than other people, that think to be well known, it shows them that they are special. To who? God loves everyone. Look at the way Speed was hugging with people. Akapuwa hug kudai patereme. Onyatsa kukupa chifuwa chake kudai. Onyatsa kuchivatira. Vasikana. Kwa maure makamaona. Maure makamaona. Hamenokupa were. Kwa kuzunzwa chitamba babara. Anyengi zvese zvizvi. Ari special. Vanhu vanobva unozune maifunga kuti mungano wake naye. Kana paina akanovata kuhotera kwake ndiuti. Anungi kununga chi abati rubbish vana shashuwa vakangonzi hanzi aiwa muri magorodhi dhiga hanzi munogorodha dhiga muna kuzviwa here akana chinyeba sorako shashu aregendiri I think I just feel like maybe pamwe I don't know. I don't want kuti ndizotsvakiwa vanhu maminista vanorespectwa sorako shashu sorako handiti inini usambondisa masamana ndakana sendi